Patson Chippers handisi kuzokuregerera kana urunzi every day kana ka 300 ndotaura nezvako kwanenguva yakawanda uchiabuse maartist andikwana Kolongala anyo zvikanzi Lazzy Chippers haana problem. Musati kana Kolongale ndikati mandakutaurira kubva futi nhasi ndaona sitiri kuda zvokutaura isu hatisi kutaura nyaya yako chete tikutaura nyaya dzevanhu vakawandisa ingwani ndiwo wakabuda chiJack Radix vengu asingapindire mafoni ako nenyaya yepayment wozoti havana mhosva. Jack Radix anosenzerani kona yamweni anosenzera Chippers sokotanzi hana mhosva pakuita sekema iwe usaitiswe iwe ituedza kumirira maartist akawanda panapo vanhu vapota vachibhadhara musapote muchichema muchizozhamba zvamai muchiita moda kuti we don't understand anenge ati maproblems amunawo but you samusiye futi bhozi ndiye mumwe wacho vanhu vasina kukubhadhara iyeyo uda kudza zvokutaura akauya kuinbox kwangu nezuro Chippers pawhatsapp zvikanzi nekomadi kuti ane zvaRadix ngo rasta mosiyana nini bhozi Radix akusenzera ke Chippers wachona udoti nyarare Chippers kana 20,000 times ndotaura nezvako it's high time vanhu vachikudza chokwadi mundare iwewe uri mbavha mageto mayuti mangani chauchata munotofana mumwe akabva kwaMutare mumwe akabva kuBulawayo mumwe vanhu vari kubva kwakasiyana siyana vobhadhara mari dzokurejista munhu anongoimbiswa 1 second obva adzingwa pastage kana amuona ana British Got Talent ere mamaprogramu anoitwa munhu anoimbiswa 1 minute British Got Talent munhu anosika onyatsonzwika kuti ari kuti chii kana vanhu achizojaja anyatsonzwika kuti munhu anonge pa 2 malines wotona munhu atobviswa pachiprogramu chako Chippers isinokudza chokwadi gone are the days uri mimi musingaudzwe chokwadi inini mukoma ndinokudza chokwadi Patson ndoudza chokwadi Patson uya unyora mazicomposition ako ari kunyora magroup uchitoela ziyo failed artist I'm a failed artist pandakapedzira ingwani binocular yacho ndimuridzi inongotambwa naizvozvo zvandakagadzira kudhara corruption inogoridzwa kupo rege dzangu haukwanisa kudzipromota Chippers uri mudiki kwadziri dzangu dzinotaura nyaya yecorruption unongochiitwa kunzi vanhu corruption bhozi urimo mazviri izvo zvokuti unongochivhara vanhu vadiki it's part of corruption zvinhu zvacho zvaunongochiita saka unotongonditi failed artist because wafa wakapromota music yangu bhozi ihombe kwauri rege dzangu dzihombe kwauri ini need an international promoter kwete unopromota Mbakumba mani taura munhu anopromota Mbakumba rege dzangu dzihombe kwauri saka china ndotoshiya munhu anotodzipromota kuAfrica bhozi havadzinzwisise kuti ndoda kuita sei dzihombe kwauri dzihombe sterek Chippers I'm not a failed artist. Corruption ingwana yakanoreka nobuda pa BBC iwe wakambotaurwa pa BBC Chippers kanongotaura kumbare nemageto youth acho vanongochivhara ndiko vanopera uchitaurwa iko wambotaurwa pa BBC kana pa channel 24 chinzi music yako hairidzwe kuZimbabwe nekuti ine zvepolitics mukati wakambotaurwa ukaona munhu anongotaurwa izvozvo chete ndakutozikanwa muworld nechitoketwa muworld kwete zvako zvokupenga zvaunongochitaura mani Chippers iwewe uchipromota Mbakumba wobira futi wabva kupromota Mbakumba wobira futi vanhu vacho wotanga wonyora zvemakomposition zvako hey Lazzy you are a failed artist chinonzi failed chikwe chinonzi failed chi chinombonzi failed chamune mchiti failed ipo ndikada ngobudisa ngoda ngotsvaga maartist angu chako ane mbiri ndongotsvaga fanhu ane mbiri kwakutongorowa marecords nawo vanhu vatotanga kutotaura futi zvinombonetsera zvitori 2 minutes izvo ngotsvaga ivo ana Maloti ukuthi Maloti chorus iyo ndiye ari kupisa oro apa indorowa zvatopera izvo takutorira futi usada kutaurisana nebasa mani iwewe wandikunzwa usada kutaurisana nebasa Chippers vafana ngani kwa kuchema newewe neshow yako iwo hauzvioni asi unotanga kuzvidefenda nokuzvisendera vanhu mamonya gone are the days mudara gone are the days munotyisidzira ivava vamunotyisidzira hatitye chero pakauya vanhu vekuti Chippers promotion vanhu vari 7,000 panapa tokupindurai get away mani Patson.